Hello. Oh my goodness. Zokonga daenda turuya ndichitoridza hangu chiredhiyo changu panapa. Daenda ndichiridza chiredhiyo changu. Ndakanganwa kuchaja chifoni. Ndakanganwa kuchaja chifoni chinoekera. Kuri sei. Purple. Excuse me. Ndakanganwa kuchaja chifoni changu chiya chachifonko. I forgot. Muri sei. Chipo Magara, Antonita Mutandwa, Chinaka Tracy, Susan Martinyam, Noxy blah blah, Gogo Charity. Muri sei, may two one. I think in the phone butama 1 hour. Dove the castle kuchi kuzoram. What do you say, guys? Asi nachi. Voice rangu da kuonererwa. Voice rangu rinoda kuonererwa. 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 Timoza zviri sei Mutale Chileshe. Ndoisa link ndira zvokuedha vanhu. Voice rangu riri kurwadza. My voice is painful. Voice rangu rombeta ringeda kuenda. Ringeda kudzoka. Saka ndichaedha vanhu. Tanimbohova vamwe vachitaura vachidudza nyaya. But ndada kunzwa nyaya yekuti let's say if you takamboitaura zvedu but ndodanatso kunzwa kuti ndatiti kana une mufesi wako muchiri mukomana nemusikana nditi obviously kupi isusu makuriro takaita taitiziva zvokuti mufesi ndianofanira kundichengeta bhebhi, anofanira kunditengera poda, anofanira kutenga Brazilian weave what. Ivi munobhilivha in what? Ini ndine mabhilivhiro angu andinoita. Tinoda kuti ndimboedha ndimbonzwa kuti munoti chiini nyaya yama-financial situations muma-relationships. Then uyoita imwe yechitu yekuti let's say especially ri vanhu vari kuabroad. Voice rangu ndinoona kuti chiina yedu. Voice rangu nemuzita raJesu. Voice rangu guys. Voice rangu kutanga kurwadza nekuda kwei nai wedu wei. Ndada kunzwa inini kuti let's say iwe uri abroad. Zvinhu izvi zvinoma usikada usa disclaimer kuti I'm not even saying kuti vanhu they are supposed to cohabitate or what. Kwandiri now ndononge zviritori normal, especially when you're not in Zimbabwe. Unenge uchigara vanhu nemufesi wako. Zvinhu zviri normal abroad. But get me as well, I'm not saying kuti vanhu do that because vamwe vanhu vanenge vari kwavanenge vari vanenge vakutonga kuti Sharon ari kuti zvoni imimi vakomana nevasikana garai mese. I just want to know kuti munozvifambisa sei muri couple muchigara mese muri muchikohabitata pamabills. Panouya bhiri remvura paya what do you say? Munoti ngatishaye pakati here or mune muchiti mufesi iwo bhadhira mabills. Mozvifambisa sei? Ndoda kutongonzwawo hangu kuti munatsozvifambisa sei and pafood munoita sei when it comes to food as well. Let's say groceries munoita hafu here or mukomana ndiye anoprovidha for that. Ndoda kutonzwawo ipapo kuti zvofamba sei pasituation yakadero and in a normal case zvofana kuita sei. First ndanenge achibhadhara mabills or what. Ndotonzwawo.
ndimozvifambisa sei, or ndeyekuti umwe neumwe ndagare kwake because unozondibhowa here. Zvine maadvantages and disadvantages futi here. Da kutomboinzwawo nyaya iyoyo zvishomoza, ndoda kutomboinzwawo. Ini ndichatanga nditaza side dzangu guys, handisi kuzoti sei pahuro pangu pakutanga kungorwadza from nowhere. Inini ndichatanga ndataura take yangu yekuti let's say if I'm in a relationship, personally necharacter yangu hangu personally handigoni kukumbira mari kumufesi, ndo personality yangu, handitogoni kuti ndipowo zvemari. Number 2, the fact yekuti ndikakukumbira ndokumbirwa mari yekunotenga jaketi randaona pamusika nhasi, wotanga kunditi handina mari. Inini I think zvogona kundigwadza kuti wogota una mari nekuda kwei. Muona manje pamwe ndisana mbokukumbira but that one day ndokuti ndikumbira mari yekuti ndotenga jaketi randaonapo wondiudza kuti hauna mari. Ini I think kwandiri ka zvondibata-bata zvondinyon'onya kana kuti kakrika yakandaireva ndo pakanouya manje. So because of that handitodi kuikumbira mari yachoni kuitira kugara ndaregera kunetsana nemunhu. But this mina nditoisa link mbotauro. But this manje it doesn't mean kuti kana ndisingakukumbirika haufaniri kunditiwo unofanira kundipa unofanira kunditi nyangwe ndisiri kukumbiraka, but you have to know kuti aiwaka shiradowo tikendidhora zipa pamwe kunotenga ma-eyelashes. Just do it like in a nice way, kungotiwo handakukukumbira but chindipowo something. Nyangwe ndisina kukumbira kuti ndipo mari yekunotenga Coca-Cola kana kuti mari yekunotenga chisiketi chijipisi siketi chandaona, unongondipowo kangoti shero imbunotenga machipsi kana uchida, oro shero inotenga mabraids. Ona manje kuti right handakukukumbira ndirega kukukumbira wongonditarira usikodondite sei. What are we doing? Ndo yekutanga inini zvandofira guys ndati inini aikona auzondiita miscot disclaimer because ndozengenda kunzi aiudza vanhu zvakazvakati achidzidzisa vanhu zvokupomba. No, inini ndo zvandinobelieve in. Now iyi ndeyekuti context yekuti we are not staying together, ugara kwako uchigara kwako. Ine context yekuti let's say dai kuri kuno kuabroad ndakacohabitata nemunhu, inini personally handisandambocohabitata. But I'm not saying that I'm perfect. I'm not perfect. But ansanda cohabitata. Maybe nekuti munhu wacho kuti ndizenge ndaicohabitata naye panga pasina at that time nekuti aigara kure nakure. And there is 90% chance yekuti daitanga tiri musiti mumwe chete nemunhu wandaifambidzana naye papane 90% yekuti taizoguma takugara tese, because ndoona sekuti ndofunga ndo zvandaizoita patime iyoyo, because kunoko hakuna vanhu vakawanda unotaura navo, saka ndianiwo unogona kutaura naye ndemufesi yei. Pandichiri ipapo manje pane imwe possibility yangu yandofunga kuti ndaizogona kuita, provided ndapuwa chance iyi yekuti as long as ndachinda kubasa iwo nditi ndati muvhe tese ini, ndaigona kuti yes let's move in together, but ndairenda another apartment inenge munoziva kacheapest keke kacheapest room ka ndo kandainotsvaga nerweseri. Akudze chokwadi pamberi pamwari kuti ndo zvandaizoita inini, but I think first ndasingamuudze kuti ndo zvandiri kunoita. Why? Because I feel like pane patinongonyon'onana pepe, paripo panonyon'onana vanhu yeti manje ka iwo hausati wandibvisira but uda kuzotanga kutondiita iwo manje kutoti iwo uda kutotanga kutondimbunyikidza. Inini manje ndinoti kumbunyikidza ndinida kunzwa singoda kutondimbunyikidza sike iwo uda kundibunyikidza musi iwoyo manje pamwe wandisiri kuda kunzwa kuda kuona fesi yako wasiya wandinyon'ora uchienda kubasa kwako ini chinda kwangu ndoswera ndichizvigaya. Ini problem yangu ndeyekuti ndinoverengera, ndaverengera ndotanga kukugaira ndichikugaira then mumwe musi pamwe unozoramba kuita times 2 manje ndozonyatsa kuchibwekana manje kuti avoid kunetsana newe nekuda kuzonzi pauri kuevo uda kuti expect pamwe ndikupe a cup of tea
iwo wasiya wandikangangoma kusenapo, wasiya wandikangangoma kusenapo. Waderoka maybe zvabatana futi nekuti hausi kundipawo $20 yekunotenga kana chijipisi sketi ichocho. Ndinenge ndatozvibatana ipapo zvose ndotanga kuti but inini ndokubikira ndokuitira zvese, asi hausati wabvisa sendi kumba kwedu, yet at the same time unoda kutoonererwa. Apa una kana mari yaunotobhupotawo chimbondipawo yekuti pocket money. Ndinenge ndichitoida pocket money iyo ndisina kuikumbira, asi ndinongoidawo kunonzi dai watenga ngikini zvaunoda, nyangwe ndikasaishandisa, but the fact yekuti watondifungawo kuti ndoda mbopawo bhebhi rangu mari ningirikini, nyangwe sina kukumbira. I think musi watinonetsana zvese zvinoungana ipapo, zvaungana huturu hwangu hwoinda manje kuti ndikazota huturu ukasvika muka, I always try by all means to avoid kutaura. Saka because of that manje ndairenda kaapartment kacheapest kaasingafa akaziva. Mwari vandiregerere, but that's the truth. Emergency room kekuti musi iwoyo waunenge wandiitira madhirama pandobva kubasa uku, iwo chaidzokera ini handisi kudzokera ikoko. Unondifunga ndiripi? Ndomunza kuti ndoonana mangwana. Kana uchida kutouramba uchionererwa ndo extenda futi another stay ikoko kukarumu kwangu. Kana woda wazonyatsa kuziva kuti yes wakatadza, ndozodzoka. Guys, idzi ipfungwa dzangu inini dzandiri kungotaura apa. Ndiri kutaura in case of kuti ndaizenge ndichigara nemufesi wangu ndisandamere. Chinzwai manje dzimwe pfungwa dzangu mwe musi, so ndakagara ndichigara kuti disclaimer again, those what now right now I'm talking kuvanhu vanenge vari mukati medzimba. Saka da kutaura zvinhu zvangu zvandinofunga mupfungwa mangu, then pamunopinda apa mochizondiudza kuti no, shera zvidero, because ininika I'm not yet married. Saka da kutaura zvinhu zvandinenge ndichifunga inini, handiti mozongondigadzirisa, but handisi kuti zvoni vanhu vanofanira kuita izvozvo. Pfungwa dzangu inini manje mumwe musi bva ndamboti let's say munhu uyu andiroora, nekumbotokonyana kwatinomboita tichitokonyana, I think akada kundinyangadza musi iwoyo. Ndini uyu ndaifunga izvi choti I think akada kundinyangadza musi iwoyo zvandinoita. It means this house, it should have 2 bedrooms. Pfungwa dzangu ndati inini my thoughts ndo wandinenge ndinawo. Ndikati this house should have 2 bedrooms. One inotongori ne-that bed yekungonziwo nechindemuenzira, but you're in case of emergency. Ndikuseka, but it's not even pari. Ini ipfungwa dzangu dzandaigaya kuti kana uyu andinyong'ora uko inandii zvinonetsa, pamwe face yake pamwe nguva iyoyo ndetonza kuti wakwana. Shaka I don't want to see your face right now. Baya ukoko kwako ikokoko. Patinopedza kurya makafundumwarirana. I don't know, I've never stayed nemunhu zvekutosvika pakulevel yokuti takafundumwarirana, saka after tafundumwarirana tinozokwanisa kufamba here takadungamidzana kuenda kusame room. Ini ndevandatanga kugara ndikati no, inanguka I think ipapo pandenda tsamura zvose zvangatsamura zvangu handizonetsa nemunhu. Ndinoenda ku-that emergency bedroom ndombonogara ndiri imomo. Ndati ipfungwa dzangu dzandaigaya ndiri ndega. Don't get me wrong, ndini uyu ndadero manje ndobva ndapinda muyamaya, ndobva ndazvilokera dhoria. And ndati I think that room inofanira kunge ine bathroom futi mukati, kuitira kuti ndisazobuda pashi ndakuda kuchimbuzi tosangana nemunhu wandakatsamwira. So zvandoita manje ndinoita kuti room iyoyo inge ine toilet futi mukati, right, tongosangana mwame nokwaanenge achiita yake ikoko. Idzi ipfungwa dzangu dzaigaya musi iwoyo. Right,
but kana ndamba handisizi kuti zvinofamba sei in terms of financial situations. I don't know. Inini ndataura pfungwa dzangu zvadzaifunga in case of emergencies marooms angu andaigaya inini. And a disclaimer, I am not saying people should do that. Ndiringotaura kuti mapfungwa dzangu ndo padzinopa. But manje yekuti in case of emergency ndikutozifunga nawo kuti let's say ndaizenge ndichiti ndichikoabhutira mufesi wangu ndobuda ndoenda kuika emergency room kangu kaika mukoto kaika ototi chirega kudzoka kunoza chose hachatodi kuona chichaizoitika guys but ndo pakaperera sarungano. I cannot handisatombozvifunga but ndo pakaperera sarungano usadzoka kuno futi ndo zvaibva aita. Gayai guys but don't come back again. Gara ikoko handiti watiza indiri ikoko emergency room ikoko apa inenge isina kana firiji kana aircon ndichivata ndichiteukaziya bosi kanenge kakatokotoko kamukoto kanenge kadeuso kekungonziwo one night ndinongoda kunyengererwa ndiri ikoko kaemergency room kangu kaya very cheap, the cheapest one ndio endinge ndatsvaga. Then you only go chifunga muna unongosangana kagumbezi mwana uchiti munhu achatinyengerera obva akuignore guys. Weak munhu akakuignore unodzokera sei ko pamwe mune uchitoenda nice apartment mwana unokudzokera sei tichochidzokera sei kuti ndadzoka oti wo kwamwiseko mamwi ndeda kutozoti I think kana ndadero ndaenda kuemergency kuya ndatonditsvaga guys kuemergency room kwangu ikoko ndiri kupi onyengerera kuti don't do that, don't please. Ndozoti yes but usazviripite zvoita ndodzokera ndanyengererwa manje akazodero ndaenda kuemergency room kwangu yakuya onditi chibva watudu mabheki ako ndo imagine guys obva ati ndaende ikukokoka kuemergency room kwangu ipapa pachida karedhiyo kapita guys mire ndidzime kamera nditsvage uyu foni yangu phone kongu papa pachida karedhiyo nhasi ndiri mumudhu yelove nhasi ndiri mumudhu yelove nhasi ndiri mumudhu love mood apa ndo papachida kutomboridzwa Peter kuti Peter usazodaro please. Nhasi vachirechedza ndakaomera ndationi ndiyekeri ndibatidze ndimboridzira Peter song guys. Peter should not do this to me. Ayowe guys gayai ini ndikungofunga kusvoda ndingofunga kusvoda kwandinenge ndichiita ndichidzoka kuna Peter guys. Iyo ndiPeter ndicho here chisongo chacho icho iwo ndakatsamwa guys ndichiridza this song for Peter. Apa Peter wachoni will not even come to me. Iyo pamwe musi wekubasa ndasona ndichishanda ndakamudhura apa bhosi vanobva vaya nehasha futi musocho ndinosira ndichishanda zvisingaiti musocho. Wow, imagine Peter Peter ndiPeter Peter ndinokuda Peter kani ndinokuda Peter kani ndinokuda Peter kani ndinokuda Peter iwe Peter iwe Peter nditevere kuemergency room Peter iwe Peter emergency room Peter tevera kani iwe
Pita tevera kaniwe kuimejezi uninyengerere. Pita pita iwe pita. Pita pita iwe pita tevera kuemergency room. Eyo usazondisiya ndiri kuemergency room unotevera kana kutotevera tombogara vhani wiki tiri ikoko. Pita pita iwe pita. Pita pita iwe pita. Pita kani ndinokuda. Pita kani ndinokuda. Pita iwe pita. Pita ndinyengerere. Pita ndipomarika. Pita ndinyengerere. Pita pita iweka. Pita kuita iweka. Pita iwe pita. Aiwe. Ndakatoli. Kastori tangu. Pita pita. Pita pita. Pita pita iwe pita. Pita. Chakadipesa. Pita ndinyengerere. Pita. Guys, can you imagine, guys? Tatiza mai mwana. Chivari mbunzo wakomezerwa wakachichi. Tibatunzwe. Ndakanozotsvaga ikirazve. Mina nditsvage chirimoti. Ndakutotsvaga nesong yapita iyoyo. Pita noni. Ndikatanga kufunga imagination pita uyu. Zvokwada ndikura nhema. Pita. Pita, ndaisepi remote guys. Ndotsva nhai Jehovah musiku wedenga. Ndaisepi. Right. Ndimbotandira zvangu iwe. Ataurako hanzoni emergency room manje anogona kuti wakaenda kunani unoita sei. Timbozosasekisa. Pita nonaro. Let's see. Vakomana vacho vanonetsa vanokutamba nepsychological reverse iwo chifunga munhu ndamugona manje ndozvinonetsa. Let's see. Uya kanzi chiindian anzi mototsvaga sweet talker. Yes, inini I want a sweet talker. Andidi munhu asingandinyengerere. Munhu asingandinyengerere haana kids guys. Munhu wese anoda kungonyengererwa guys. Nyangwe ndiri wrong chingondinyengererawo. Nai ngonyengererawo. Ngonyengerera nyangwe wakatsamwa sei but ndinyengerere. Indembo zita. Mukicheni pasi ndozonyengererwa ndodzoka murumu. Wazi wanzi ukawana nguva uyo kuzotora zvinhu zvako haurivi nhema. Shuwa idzodzo ichi chinhikirini uyu zvinoisa chando munomu ndozvinondipedza nhikirini voice rangu. Hakunoda kuteerwa hanzi guys, pane dzimwe nguva zvokuti munombonyangadzana then wasvika kokuzoti no, I think hakandidzokere ndaita mistake. Pita ndiwe imaginary.
imaginary yedu takatozviona kuti zvinonetsa zvokuita vanhu chaivo because vanozoguma unzi tisi ndo atiri kufambidzana naye. Saka taana Peter mazuva ano, Peter asingazivi kamwe nevanhu. Chaona ndichitonyorwa unzi Peter dana Peter kuti apa haexiste. Peter akambesa chimbonzwa hangu kuti guys musadaunitiza nyaya yangu, daunzwa kuti munoita sei guys. Guys chimbogaya kuti watsamwa wabuda pashe apa kuti kuchingwengweta chando wabuda pashe pepeka woti mufesa chanditi mabhebi tisinonyozviita aindakafita kuzviita ini chabuda panze ndatsamwa pepe ninge chiexpert kuti munhu andinyengerereka hanyengere apa manje inini ndikura zvemufesika ndaizvitada mai vangu ndaidewo ndaiti ndikatsamwa ndoramwa sadza. Mai vangu vaimbonyengerera remember this at the time vakanditi Shero ndinyesobvisa comment ndikuudze zvavakaita ndakabhuyikana nezvavakataura ka mazuva avo zvisiri kuita ndakaita kausaradhi shungu ndobva ndatsamwa bva ndaenda mubedroom mavo ivo futi ndobva ndanovata pamubhedha pavo ndakatsamwa apangu akubika bva ndanovata ndakatsamwa ndakadayo bva ndavata ndakadayo. I think ndandiri kumaform 2 ndichangobva kuchibhodhingi ndakati bva mama vauya zvikanzi Shero kuya udyi, ndikati zvikanzi chiuya zveudyi naivo vamwe vakutodya, ndikati ndiniwe chiti zvikanzi chingouya kana udye kwakunditi sori mai vangu kwakunditi sori apa ndiri mubedroom mavo imomo muyama madaiti ndo bedroom yedu yoga kwakunditi sori chiuya udye kana nai sori ndakutuka paya ndati alright sini vanaenda vachanga kudya kamusuva zvichinyenyereza vandati ndaguta zvikanzi chidya kani sori. That was the only time yavakandinyengerera because of that manje ndakutoita times 3 kudero ndichingoti every time vakangodondendoti kuda vakazonditambira 10 noti let me tell you zvavakaita vakandero kati iwo yauryewe yauryewe keta vandaramba ndakanyarira pautuma chasvanzi changu svikanzi dadana uyu Shiro nawe yarye apa ndinenge ndiita madhirama ndiri pai mavo manje mubedroom ndinoendepi kumwe kwandinoita dhirama kushe memubedroom mavo vandati uyu chasvanzi changu chatukwa zvikanzi sister Shiro anzi yamudyi ndikati handisi kuda zvikanzi alright vagopakura chose vagodya chose kugara vagotanga kuchibubunya chose indi apa zhara yandikiya ndingachabuda sei maibudika mubedroom amusingachabudiki apa ndaiziva kuti vakangopedza kudya vakangosvika ndiro dzavo vaiva chinditi buda muno buda windi ndinowadzira rupasa rwangu nesleeping bag nemadhende angu ndaigadzira mubhedha wemadhendeka nhamo ndo andaigadzira kuwarira ndoita chiita mubhedha ndowanga uri mubhedha wangu iyoyo totutana nemadhende angu aya achidonha paya ende aikudza kuti tutana nemadhende ako tutana nemadhende ako adi zvounyangadzwa because vanga vasingazodi kundwa dhori chivhunzi maiwe waichiona ndokubva ndakanyengererwa kamwe namai vangu vanozombonyengerera futi vanga vangoti ndikada kuvaitira dhirama vainditarira vobubunya vakatarira kana kuita chinhu chacho usikuda ichocho voita vakanyarira vozvinyararira zvavo. Unovaita sei unongosvoda woga asi manje ndati ndimaika now ndakumufesika aiwa nyangwe ndikatsamwa zvekunyembera chandinyengerere aiwa nyengerera mi why not. Hey, zviri sei? Hello sister Rudo Marwadzo. Oh, it's me you're talking to. Sorry Shero. My life. Sorry, you're right. Sorry, ndine hay fever very serious today. Indakambozviite sorry, get off soon. Zvekunyengererwa ai mashemarenzi zvekunyengererwa vezvo zvivanzoitika ndaigara ndichivonyengererwa ndikati ngakika off ndobva ndati sori kani chichi ndo handati enaro even ndiri wrong
rimwe zuva ndakazonyatsokika off manje ndobva ndabuda mubedroom uye ndobva ndaenda bva ndanogara muspare ndikati chauya zvake kupi hapana 30 minutes 1 hour ndikati hasi kuyozoninyengereraka tinuyo ndaenda mubedroom ndapretenda kunge ndakutora something munhu ari kutoona bhora ari kutosekerera zvekufara zvekufara ndakarwadziwa ndobva ndadzokera ndandangoti in and out every minute kuti ange ndoda kutora chinhu mubedroom ndikati achatouya chete ndakatozomurara muspare bedroom yomu hapana kuye kozoti imwe manje yefinance iyi manje kai caution kune vane vana. This is a bit little deeper. Yeah. Ndaenda kumba last na 2019 early. Ndaenda pese panenda kumba manisi zangu nevanefi anchimiro kuenda kumba ndaenda navo vana vai vakuti atsatambokwira public transport yekuno kuZimbabwe vakunetsa vanhu vai ndikati okay but tanyatsoplana jen tikatenda tobva pano kumba topinda mutown tokwira kombi tonoona vanhu kukambozuma hama dzedu tobva kukambozuma kwekuye tonokwira makombi anoenda kumachipisa because taenda kuGlenview kunoona dzimwe hama dzedu kana tasvika ikoko tozomirira munhu anotitora ndozvatakaitawo izvozvo takubva mukambozuma muye manje takwira makombi ari kuenda kwamachipisa kuti tinobata eGlenora. This guy atanga kurohwa takangogara we were just sitting hatitombozwa chii chiri kufamba kana kuti kune mangwana here kana kuti chii hapana. This woman akangosumuka akatanga kurova this guy kumuzvambura zve driver wekombi amisa kombi akati no you are not doing that mukombi mangu because ndine vana plus kuti mune vanhu vazhinji vari kuzvipira mabasa vari kuda peace. Mukadzi ari kuzvakatsa murume yanga ari muhombe very giant man wasingatomboziva. Vanhu vamubatirana vakati chiko chiri kumboitika madi unopedzerana kumba zvikanzi murume uyu handimuzive. Murume yanga achindirova stonyeni muno mukombi ndosaka ndati vana kana paine vana please caution. Murume yanga achindirova stonyeni muno mukombi for a week now. Murume azobvunzwa kunzi iwe ko chii chiri kuitika mukadzi yautaura chokwadi here. Murume yaramba akanyara murume akatanga kurohwa vakadzi vakatanga kupenga zvanzi every time ndandichizvona ndiri weti kuside murume ndiye anga achindirova because ndakazoenda kuna sekuru aniko sekuru nekondo akanditi unotakura kana uchibva kubasa ende murume ndiye andokwira naye every day muno mukombi kana ndichibva kubasa. Murume akazorohwa nevanhu murume arohwa nevanhu iyeye arohwa nevanhu paenda chingoti kana nevana vaenda kushaya zvekuita navo nongoziva vana vemuno vakazvarirwa muno kuti vanenge vanokada kunzwisisa kuti what's going on ndangoti navo vana vai. Murume akati aiwa inini was sent nemurume wake because murume wake ushu haadi zvekuburitsa mari saka mari yese yaanoshanda iyeka ndikamurova stonyeni muno mukombi murume wacho anenge achiwana mari. Can you imagine vanhu tatakagara apa munhu akutorohwa stonyeni and nobody knows what's happening. Saka nyaya dzefinance dzinotyisa and dziri laughing as well. Varume ava can do anything, you know. Men can do anything nenyaya dzefinance. Kuti munhu aburitse finance ndabva ndakubvisa murudo handiti love yako yabva yapera kaone tukine love. Ndichatozodzokera kunoteerera because mamuchibreka ndisi kuziva kuti ndeyangu kana kuti chichikuitika. Because apa tunyazi kunzwisa kuti murume wavo kana kuti handidatombonzwisa. No. Murume uyu ko vanga vasingatomuziva zvachose. Saka vaikwira kombi vese every day. Vaingosangana here vaisangana mukombi vanga vasinga vanga vasingawirirane vaitokwira kombi vese every day. Mukadzi uyu achibva kubasa Monday to Friday aikwira kombi nemurume ushu. Saka mukadzi uyu ko aizotota kustonyeni kwake uko ozvishaya kuti zviri kumbofamba sei. And I get the sense. So nobody realize kuti is this guy manje
who's doing it nemishonga. This guy manja azorohwa nemakombi driver ka kuti murume wemukadzi uyu aone mari. This guy wanga asingaziveka aiziva nemurume wake. Saka murume uyu aituma murume kuti aite zvinhu. Why would you do that? For the money's sake, for the sake of money. Saka finance dzinyaya dzefinance varume can do anything. I beg, sorry zvenyu varume ipapo. Sorry zvenyu. But varume can do anything. So ndo nyaya yangu indakutobva zvangu pano. So sad. Ende foni nyiri kukatakata. Saka ndatombonzwi kutaura. Ndatorwadziwa naimi. Aiwa musamborwadziwa zvei, tiri kungotaurawo zvedu musekererai because tiri murudo nhasi, tiri murudo. Makanganisa rudo rwangu. Why munhu iyeyoyo akaita murume uyu? Because pairohwa mukadzi wake stonye nemurume uyu mukombi ka. Iye aiwana mari somehow. I don't know zvinhu zvavanoita varairiko zvinofamba sei. Iri bho ndaibata hangu but pakaipa. Ndabva ndakubvisa murudo handitika. Ndakadziva. Ndomuimbira sei. Peter. Bye. Igoti Peter saite mushonga. Sid. Vai Shema, sorry, vai Shema. Ndimboisa kulingi rimwe. That's so sad. Andamubuda murudo. Tingamugara sei? Nai. Pekutanga nefoni yangu yange ichibhureka saka hapana chana ichibhonzwa. Ndasakatombonzwiswa kuti nyaya chiri kufamba sei. Pandazoibata ndatuti what? Guys, let's go back kunyengererwa guys. Oh my god. Kunyengererwa. Ndinoda kunyengererwa. Guys, ndiani umwe adambodiluta. There's a link. Come and dilute my brains. Uyu andirwadza uyu. Murume wewe akastupa so low. Why would you do that to your wife? Why? Hanzi kwa akatsamwa nomunyengerere. Yes, ndomunyengera, but inini I think handidi murume anoda kunyengererwa every time. It's supposed to be me inini ndikunyengererwa every time. Animuona manje. Inini ndindofanira kunyengererwa kandimboisa karedhiyo. Ndimbodiluta pfungwa dzangu dzokere kuna Peter. Uyu womubhazi handichadi kunzwa nezvake. Ayo. Peter kani ndinokuda. Peter kani iwe. Peter kani iwe. Peter kani iwe. Peter kani ndinokuda. Peter kani ndinyengerere. Peter kani ndinyengerere. Peter kani nditevere. Yeah. Peter kani ndipe mari. Peter kani ndikukumbira. Peter kani usandirori. Peter kani ndinyengerere. Peter kani ndinokuda. Peter kani ndinokuda. Peter kani ndinokuda. Peter kani ndinokuda. Pane munhu angapinda ndakuda ndiani? Zokatone kandise lingi futi. Ndinenge ndichimbopindwa muspirit of love. Spirit of love. Let's see. Timoza.
Chimhoza zviri sei? Long time. Uri sei? Zviri sei? Ndiri bho, kuri sei? Kuri bho, nhasi ndiri padheni vedenda ndarova, nhasi ndatoti ndoigarira ende ndotojoina. Asi handitowaona kuti iri kubuda iri blank kanditi. Ndakavhara macurtains saka ndatochionekaisa ndinge haunyatsondiona, usikundiona zvitori bho. Aiwa taura ukati at least ndikuona ndikutora nemunhu. Chidhori chiri kubhowaiti. Ndochi kukandwa pasi wandafunga tura chinhu chiwi chokandwa pasi pebhedhi kachiya zvina mumbochioni. Aiwa no chakaiswa pauyu panhingiri chikwangwani chachisinganyatsowekera. But anyway, kuri sei? Kuri bho, muri seiko? Ndachida kutaura wati? Taura. Ndachida kutaura nyaya, wabvira kutaura nyaya yefinance handiti, uchiti vanhu vanogara vese chichichi timu rinochaya mapoto reariya tisu vacho. So ndachida kuti I think it depends nemunhu wako. Inini zvangu naMax nenyaya yekuti inini ndichiri kuenda kuchikoro, saka pakushare mabills tinoita sometimes sort of like kuti anobhadhara 2/3 inini 1/3 also something like that, because anonzwisa kuti sometimes handishandi, anongonditi unobvisa unokwanisa, because sometimes noenda basa, sometimes handishandi. So it's not a must yekuti tofanira kuita half half kaut, so but depends. Kune vamwe zvavanenge vada kuti muite half half. And then uchiri papo taunzwisa kuti like let's say papa munotogara pasi moita meeting here kuti how are we gonna do this in terms of my bills, or munongonzi ashabhadhara bill sandipe 3rd kana chichinei chaitika. Isisu zveda hatiite meeting most of the things pamabills masi anongonditi bvisa unokwanisa, like usually tinonga tomboti kana anga abhadhara zvese anongonditi unondipa yaunokwanisa. Sanongokonzvizva hazvizodi ndizonyanyomutsikiriro ndibva ndaita advantage because ndichiendawo kubasa. But kana ndisi like mulockdown muya ndaisashanda, ndaitongomuti shamwari ona zviripo handina kana achingotiri bho ndokunzwisisa. But kana ndichandawo ndomupawo something, or pamagroceries iye ndiye anowanzotenga nenyaya yekuti ane zvaanofarira is complicated. So ini kana chitengawo zvangu zvandoda, kana lese tikaenda kuafro shop ndindotenga because ndine zvakawanda zvandinoda ikokoko. But most of the time ndiye anotenga because ndongozodyawo, because pamwe zvezvisiri handisi uncomplicated pafood, but pamwe zvezvisinyatsori favorite yangu. So iyoyo bho tinongojeka nachitenga chero zvawatenga munhu. Alright. Tingotenga dzimwe nguva ndikangobuda ndikangobvawo kwandiri kubva ndongotenga, hazvinyatsorina kuti bvisai, but maybe kana ndakushanda. Alright. Hatina hedu zve1 account, umwe nomwe anozvionera mari yake. Umwe nomwe anozvionera zveyangu yashandawo zvangu, iye zvake zvashanda yake. And then panyaya yekukumbira mari yawataura, I think ninyewo ndane time yakanyanya naMax ndinaye. Sometimes ndotomukumbira kuti ndikutravela shamwari usondipawo mari here, zvezvangotiwo munhu wako. Pama1st days ndasingaiti zvekukumbira mari, but izvo zvitajairana. Ndizvondika kuti ndichienda kuchikoro pakuva kusati kwane lockdown, kuti mari yelunchi, mari chakati anondipa zvemafanis, but anotopa. Or sometimes kana asina kukumbira zvangu anongonditi une mari here, ondipa, because ina hangu I think vanhu vakawanda vakadzi vakawanda from Zimbabwe tinotobelieve kuti mufesi anofana kumbokutiwo mbijana, you know, whether kangava kemusoro kamari kemusoro kana vanoitawo zvemanews kana kefood, wanzi nyaya yei maybe inogona tikutaura nyaya yekuti tichitaura nyaya yekuti kushare munozvifambisa sei. Let's say I think tataura zvakasiyana. Nditataura nyaya yekuti let's say muri couple but mumwe nemumwe achigara kwake kake, then in terms of kuti muchicohabitate munonge muchitaurana kuti mabills here kana kuti chii chinoitika. Then in terms of kuti let's say inini imagination yangu yanaenda kuti hangu yekuti ndinotsvaga emergency room yekuzoinda kunogara kana ndanetsana nemunhu wangu, then nyaya yekuti mari pakusakumbira apa zvozvifamba sei. Excuse me, saka uyu ndiye ari kutaura kuti vanozvifambisa sei pavo. Continue ako. But pamwe pacho ndongombokumbirawo not zvimwe zviri serious zvezviya zvondichingojokota ndindokuva ndipo kana ka50 anobva atongondipa zvake.
And then nyaya yeka-emergency room. Nyaya yeka-emergency room. He said hatina emergency room, but I still remember my first days. Ndaingotikanisana ndakutoburuka pasi ndorera pasi. Ofuti kuvarunguka. Vanoti panorwadza pasandoti hapa kurwadzeka saka mbva mhanya ita action. I think ndototi kuvarungu kana kuti I think kuvarungu cause kunongasana mbonyatsonorara pasi. But kwatiri it's normal, you know, like in kuzimu ndakakura ndichirara pasi. Anobva atakunetsekana pasi panobaya panorwadza uya chichiti inobva ndanzwa manyemwe manje chida kuteerwa. Saka avakusagara nteera kana kunyepera enda kutoilet kunozvilokera amva apenga. But I think inyaya yangoti ndakatona munhu wangu anonditeera because I think ndakambotaura kumashurugu andaimbwana akari mashurugu so zvekuramwa zvaizvia robva ratoti kete ndandagara nsasari chichiisaka unobva watochaitoita sei. Saka naiwe asi musi wautateera uchiti achakuteera obva arega kuteera da kunzwa kuti uchaita sei? Handakambokudziyai kunayiwa here pai ndakambotaura kuzonayiwa kaiya but akanga ateera though. Let's say situation yakadero warega unozodzoka wega kana kuti unoita sei? Mai zvandakazoita manjka pamwoyo wangu asipo pandakamboitaura. Ndakabuda ndichida kuteerwa tatangoita ka small fight pandada kuteerwa kabva ndabuda mvara ndakaona ndabuda mukodhi ndachera munhu anoteera oloka madhozi you're not going anywhere chichichi handina kuteerwa ndabuda madhozi ndabuda mento munhu angateere kuti uchingodzoka iwe hazvitenga ndaramba ndifamba mba ndaenda kumamunda kusasuku munhu angateere chero apo kwakamisa uchida kunaya kugotanga kunaya kuti uchidzoka kumba akudzokeki kozi newangoramwaka. Saka ndakatanga kufamba ndidzoka mudhuze mezvo kuti ndione kuti aufafa munhu chiya ari kunditsvaga pandakati akazenga achitondifona kuti uri kupi ndiri kukutsvaga. But from there ndakabva ndazviudza uchitikanisana ndichangobude zvekumhanya cause what if dai anga asina kuteera cause pana anda kuti kungoti hana kuteera pana anda kunayiwa so nyaya apo ngwakunyara ndandakunyara unodzoka sei ndaisatsoka iri ndakangodzoke ndakangofambira mudhuze ndikagomba kotanga ndiona nangoti chii chiri kuitika uya uchidongorera apo chando chine chakukugwagwadza unenge usangana juzi waitonaya ndasangana juzi kana umbrella saka ndayekuteerwa triki asi pane friend yangu yega ingosvika kuti zvaunoita zvi uchiita manyamwe kunenge uchashaya kana kuteerwa saka musiwo ndakazogaya ndikati anga asina kudzoka zvangu chose ndaita sei saka kubva ipapo chanyanya ndongosikidza zvangu ndakubuda bhara handizobude dhoo because kasateerwa unoita sei and then imwe yange iri yechii I think ndiyo zara yekuti ndachiti yekuti like watotaura yekuti zvoni yekuti lese muchigara mese wotsvaga emergency room then ndiyo yawasati kutiza then ibvo wazotaura yekuti waenda pakunorara kana kuti pasi mukicheni tikata nyaya yemabhiuzi I think waadresa nyaya yemabhiuzi konera kubvunza lese kumboti zvinoita here kumbovhura sorry uyu cousin wangu ndianga akundifonera nyasha ndichatozomudaira after. Hello uninzwa? Ndiri kunzwa. Ukunizwa? Apa manje ndinenge ndisingachanzwe zvandienda kutofanira kuita ndinenge kunonzi kuita sei kubairira ka earphone ndovhomora kudai. Taura zvako ndiyekere mina ndibvisa apa nditsvage earphone racho. Taura. Alright. Ungoida kubvunza something. Zitongoda kubvunza uchi. Aiwa ndoda kutsvaga ma earphones. Ndada kuti zvoni let's say dzimwe nguva kwaofarisa wovhura inonzi chii? Kuvhura wallet yemufesi zvinoita here kana kuti zvinhu zvokuti munogona kuudzana naye zvokuti wavhurire wallet yangu ukatora kana kuti $5 uda kubuda makusendisa ndamuka then wobva wakangana kumuudza futi zvinoitika zvakadai kuti it's impossible. Ini hangu zvaramboreva kuti even chero vanhu vakanijaja kanochika I think vanga majarana kanguva akareba even vanhu vari married pamwe kutobvumirana nazvo pandamboona ngozvomora pandinozoconfesa hangu dzimwe nguva taura kuvhura wallet yake ndotongozvomoroka mari ndinokukumbira wakunizwa ndinotongozvomora hanzi manje ukasatevererwa ndo paunozorwa taura kungwara
Yes, because hapadzokeke. So hanzi guys kuzogutsurira in public dai vamboona artist wacho ndarasika nyaya yacho ini ndarasika nyaya iyi ndarasika what you say ndanchiti nankuzvomora ndombozvomora asi kune kusiri kunyatsoba kuri serious cause vanambora kuti vanhu nemajairana kona mune majairana saka zvozvongoti munhu wangu and then plus pamets apa max arinya like ukangomuvhiringidza 2 minutes sometimes ndozvomora atoripo kuti umboime mune mari woyo yakati handiti ndotora kana ka50 ndinyepera kunge ndakadzorera ndokaviga fu ndokadzorera hanzi sezvafamba sei sachero kasazokadzorera ka zvinobva zvatongovhara zvakadaro asi zvakamukwereta mari tombokweretesana nditi ndikakweta mari akunyora pasi kozivo ngaivana kuti ne mari yangu zviyeyo izvi zvakunyora pasi bhozi anga anzwa nekunyora kangano akunyora pasi anga ane chibhuku chokorei ukakunyorwa bhuku wakunyorwa mubhuku ka ari kudhidhadha ipapo paroora yako because why akutanga kunyora zvakabhepi wangwanyanya kumutsotsatsotsa uchimudaiwo so uchimuita njuga anokangana hatani kukangana semuza wako kubvunza kuti une mari yangu zviyeiwe indobva ndangoti pamwe 150 obva atoti really ndosoti pamwe inenge iri kana 250 kana chii zeukoyo pawalendetso zvichova pawaleti atingangana majairana kaindiro saka wakunyora izvi asi ukamukumbira ari paemergency akasanyora ka untoziva kuti wawina anenge aingoziva kuti nemari but ukazobvunza mari ukangotaura yawataura iyoyo ambva atoti ho like nhasi natonzi vasho tine 150 yangu kaiwe apa 250 ndinobvira kubvunza ndakati 150 ipi kunge siri kuziva danyatsonzwa kuti ari shuwa here kuti ari kuti 150 kana ada 250 hanzi 150 handiti asi ndakakupa mari iyoyo last week but atoti handakupa mari zati akangana kuti i250 saka ndozvinetsera hamwe nekuswera udza munhu kuti 250 unokwatongowinawo kamari kako inyaya yengotozvetajaira but kana uri munyowani kana uri munyowani I think hazvizoite guys because munhu akazvinotsamba unofanira timhozaka unofanira kutombotipo story time yenyu yekunyorwa mubhuku iri yakapfuta ichinakidza inokuwanisai maviewers manje ndichaita naye aripo achitsanangura nyaya yake iyoyi kuti wayakatanga kupinda muguinness book inozi guinness book of quarantine inonyorwa izvozvi mabhuku zvatinazvipa zvezvakatonyorwa nekuti ndeyechinda kupa ndechii asi ukamukumbira aingomhaya zvandotokudza achingomhaya akatokanganwa akanganwa auna remember ndaupa mari but kuti mari achaziva hanzi nasista Eunice chimuti wangu ainyora ndaizongomushura aita kamisteki hanzi nani hanzi I really liked your topic of today. I would have loved to get mubox just to say 1 or 2 but new setup yekupinda mubox kunetsa today handisi kuziva iri kunetsa kupindisa nyikirini inaina undinetsa yangoita kunge every day like pandaimbojoina hanzi nauyu cousin yangu murume wake ava kuti akapinda mumba anoverenga mari iri muwaleti onyora pakapepa oisa pakawanda cause anodhakwa aizongoona mari yavashoma varume vakawanda ka havasinatsori serious pamanambers emari pamafigures apa pamari than isusu vakadzi chero riri dhora ka unotoziva nhingi ane dhora rako kasarinyora pasi so ndozvongoita kuti vakadzi vakawanda tipese tangofomora kozi varume havatani kukangamwa asi timhoza ndoda ndichiseka kuti uri kunyorwa mubhuku naikera tinokuudzaka kuti kuti uri kunyorwa mubhuku rezvikwereti ndatimhoza ndamakisi chakambosvika 600 iwe chakambosvika 600 chichinyorwa mbichana ingava 50 ingava 10 umwe musi ndakakomplera kunatati kwaanti vachona aizotanga kuti une 20 yangu pavo vanhu ne ndikati haundishuri neyo zvikanzi
une 20 euro yangu ndakainyora pasi ndikuiziva ndikazodza tete wacho ndikati uyu ndombomupa mari yangu ndinyore pasi ndandibvunze kana akasainyora mari iyo kana suda ikangana FJ chimuka nengo ne 20 yangu kaiwe manheru une 20 yangu kaiwe une 20 yako tikamushoni ndoipiwa ngochindira kuvanhu iwe svika ndeinjira nsakangano zvozoda here pavanhu ndopokuti akakamwa 20 iyoyo asina tete wacho nanzi ne 20 yangu kaiwe tati kuzvabva nekupi mwada kuti ubhadhare bhiri mwada kuti ubhadhare pamwada kuona kuti imari yaanenge achingoita kunzi orai ndokukweretesa ndinakidza hakugona bakisi generali zvake ka munhu ane mwoyo zvake wakanaka even kumafriends kana vamwe vanhuwo munhu wekuti zvake kana anayo anongombopawo vamwe hanzi mumwe musi ndakazoba mari zvikamakisa manje apa ndakabva ndaita sei ndagaswa pasi zvikanzi chiona shamwari wazvibira mari yandanga ndida kukupa pabirthday rako indorime vanokurwa nepsychological reversika hanzi ukazopuwa here zvikanzi nanitika ndione uyu tanaka ini ndinovavhara bhegi shemu munhu anotogara nechikwereti haya nhasi ndanakirwa iribo mina ndimboedha vamwe ndamboona sister monalisa ndovatanga kupinda iribo bye thanks thank you so much bye love you too bye alright nganditange nasister monalisa then sister Eunice. Sister Monalisa. Hello. Zviri sei? Mushe muri kundinzwa? Ndikunzwa taurai tinzwe zvenyu muri sei ikoko? Aiwa ndiri right zvangu ndiri kubasa saka kuti ndise foto yangu. Saka pese pamune mushoro. Pandinoita through ndiri kubasa ndiri kubasa kazhinji because zvino zvitori half-past 2 makusemeka. Saka patisingatouye palive mune muchitobhuye kanaka imi tichitoshaya chokushanda nacho. Chimbotiudzei tinzwi. Ndondigirikina ini ndikake maybe ndichatanga nepafinance ndachikoterwa hangu masoro akasiyana siyana. I think munhu nemunhu vanhu vari different zvavo. Inini like zvatinoita tinayo joint account but tine joint account then mune munhu ane yake account andiri saka mujoint account ndinenge iripo kana maybe paida kuita chinhu chihombe inengogara iripo but kana nda kuzoti nda kunogadzirwa nzara dzangu hazvibudi mujoint account ndinenge ndine yanguwo because hazvizokuti mangwana waita chakati because isusuka vanhu vechikadzi unotenga kana ka 100 saka joint account inenge iripo inogara nemaybe nefiga yakatokura kana paine chinhu chombe choda kuitwa but inini yangu ndine ndagara ndinayo. Okay, so pajoint account akuvhunza let's say imini iexample yekuti muri kutambira $500 murume wenyu achitambira account $800 so murume 800 ni $500 and US dollars saka mune makurirana kujoint account munopinda mari joint account yedu zvayoka ijoint account but it's sort of like unge ndiye munhu one like murume wangu mostly ndiye anowanzoisa mari ikoko inini unless kana maybe taita big sale yekuti chiye angada kungoti ndione zviri kufamba sekuti chichabhadhara nechasina kubhadhara mostly ndiye anowanzoisa ikoko like hatina kugara plan kuti uyu achaita chakati nechakati but I don't know how it happened saka inini mostly zvandinoita chandinoita mostly kutenga grocery nehembe dzevana ndezvangu havapindire ikoko saka like handizvi kuti zvakarongeka sei saka ndoita grocery nehembe dzevana nechimwe chandinoita saka ivo vanobhadharawo kuti like kuti sengoti mortgage nezvimwe zvakadzingiririkina zvikuru izvo but even sometimes tine account iyoyo mumwe anogona kuti akanhigirikina tinoora pakasiyana anyway umwe anogona kura weekly indoora fortnightly
saka dzimwe nguva kana munhu angoda kuti hausi kunidha pane mari yauri kunidha mari kana kuti chii. Saka handisifanira kusvika palevel kuti ndizonzi ndaikumbira, handimbowanzokumbira akuti but normally inini kozi hapana zvandinobhadhara zvizhinji saka hamuzomboikumbirewo futi. Sometimes kana zvakafanira kuti vamwe kana even ukakumbira munhu akakuti uri kunidha mari kana usingainidhiwo sometimes it's good to just say no. Kozi zvasiyana namukadzi womupa haufanira kuzoita kunge girlfriend yekuti ukanzi chero kuinidha iwo uinayo ungoti ndipewo. But kana uchinidhawo unoitorawo unoitorawo. Plus vagara ndo vari kuisa yakawanda muakaundi, imimi yenyu iri kuenda kunzwa ratomuvhudzi. Iri kuita zvimwe zvinhu zvakaningirikira pakangomuka kuti mutuntu diki panomuka tuntu diki diki tuntu twechikadzi hatuperi. Plus vanhu vangu vasikana vega kasika vakazorwa musoro vakadii. Zvevasikana zvakawanda kupfuura zvevakomana zveshuwa mataura shuwa. Tikutodzidzawo tikudzidza in case like mukuru wachona akakushanda like eni wachiri kuchikoro like chii ndiyo form 6 but she works as well saka anoningirike naye zvine zvaasi munhu ari pabudget yekuti anzi achatengerwa hembe. Saka makes sense. But kadhedhi ndinoma kuvatengera hembe kana kuti vanenge vakuenda shopping vega zvavo. Varume nomali havana basa nekutenga zvinhu handidzi. Havana basa nekutenga hembe but zvandinozoitawo unofanira kutaura mukadzi akati changa havana basa think chero vakatodii. Saka inini dzimwe nguva totongorotenga hembe dzavo ndinotovanhingirikini like matishirts. Ndikatenga matishirts matishirts kana 5. Mafizi modi anzi pachii maschool fees memakuita sei? School fees haadhuri here uko kwavari because vari kuaustralia kasika pamwe ndo pavanozongoa kutarisa manje pepe. Maschool fees anodhura but like still vanonhingirikina munhu one can afford kuabhadharira. Kana sometimes pamwe mabhills anogona kuyaka maybe kuti school fees inobhadharwa maybe kuti ukada kubhadhara once per term kana kuti monthly. Saka panomboita time yekuti maybe pa1 nhingirikini maybe that week pane zvinhu zvakawanda saka singe chinomboda kuwanda singe pakaita mota dzekurejista mabhills anoti one day saka kana pane mota ichirejistwa ndo pandinochipa ini. Alright. Zvinoda kuti zvinhu zvadii zvawandawo. Mune bhuku nini ndinoshanda pazo rechikwereti chani vachindinyora mubhuku. Vanondinyora mubhuku mumoyo amheno. Vandinyora mumoyo varume zvehembe hazvimo mavari. Saka iwe ukatopusa uri mukadzi murume wako anotofamba akasekwa nenyika saka ndinombovazamira. But advise me kapa uyu pakasperum kangu kandiri kutaura kuti kuri kuti ndarorwa ndoda esperum yekumbonomudhira ndirimo maybe inini handisati ndambokaita like zvinezvi maybe handina kubvira ndakakaita kozi zvinezvi ndakukwanisa 20 years next year handina mbokaita kasperum saka noshuwa zvakuti kanofamba sei but inini chandakaya chandizi inini as a person zvangu kana zvakafanira kana kubasa chaiko kana munhu ndisina kufara naye ndinongomutaurira ipapo kuti izvi hazvisi kundiitirawo mushe. Chero munhu wekubasa anotoziva kuti ndinokutaurira handikumhangarire kunani but iwewe ndinotombotaura newe. Saka tingi ndosvika ndisina kasperum kana tikangoitawo zvasina kundiitira mushe ndongototi zvitaurike ipapo. Kana zvabata zvongobata few hours zotopera matogadzirisana. Ipapo togadzirisana mari zoti handisi kuzvifarirawo. Saka handisati ndakaita zvangu kasperum. Kasperum kanoda musikana nemukomana amene uchimbonyengererwa kana wava mumba kuti mangwana sorry mama sorry amen. Mangwana sorry amen. Munhu anoneta newe. Sister Eunice, zvesperum siyana naye chero unozogaramo zvachose. Kana muri musikana nemukomana zvakunoita zvekuramwa zvimwe vamwe vanhu vanozvikwanisa kuzvimanija but vamwe varumewo zvinovaputa ofa vanongoti
ngaende kuti waendere kuspare room ikoko. Hanzi spare room not advisable. Okay. Saka na zvinoreva kuti ndikatsamwa ndatsamwidzana newe zikamboiti ndinongokunguruka muflo imomo mumba imomo hangu ndozokwira pamubhedha later or ndinongoti iwe tasa kwako iwe tasa kwako kana kuti zvofamba sei, because I think ndinongongwa zvokusvika pakuenda muwardrobe ndofunga aiwa mamwe matantrum ayo ma2-year-olds zvimwe zvinhu zvakuchisiva munhu apinda mumba mamwe ato matantrum zvafana kana mwana ane 2 akaita matantrum mwana ane 2 years akaita tantrum musoro vanhu vati hazvina basa dzatsokeya nomusumudzi wakadii, but kana mwana ane 10 years akuzvambara achitemera toy musoro hazvichaita tora something is not right. Hanzi iwe chero siperumu ukazoendako zvavharana unoda siperumu All right. Thank you. Rosie Kazuru, thank you. Nekuekera nekusupporta Rosie Kazuru. Thank you for supporting. Oh my God, ndatokangana kuti zveni tine uyu yakauye kunzi join yamond support wandite. Hanzi plus anopedzira akuzviona kuti ndo zvaunoita kutaurirana chero munhu usavata wakatsamwa. Okay. I'm learning. Handibudimo. Right. Ndatochigandanga. aiwa mira ini zvandakaudzwa kati ndapinda mumbaka ndakaudzwa nomwe mukadzi wandakabhoita temporary teaching naye rimwe gore achindita nzi ukangoona wamumba ukabuda panze nokuti wakatsamwa umudzokera kwako ka unotoda minamato neminamato kuzi ndiwazvibuditsa kuti wakatsamwa. Saka kana zvaitika vamba imo mungazvipirire imomo motongogadzirisana. Hanzi naBudima Sawi, best solution to whatever zvenge zvakugumbura is to talk over it. Okay, but kana ndeta talk over it chindi hagawo even ndanga ndiri wrong undinyengerera aiwa kunyengererwa kwacho naka handizivi kuti kunyengererwa kwakuda kwakaita se kana vaita matalks of course pachaoneka kuti ari wrong ndeupi pamwe after matalks chatoona kuti wangoda kunyengererwa ndiwo pautoti sorry pamwe ndiwanga watotadza. Saka izvi pamatalks unogona kuti after matalks utozonyatsoona kutoti apa zvishuwa ndiri wrong. Saka ungoona uri munhu ari kukwanisa kubvuma kuti apa ndiri wrong iwe uchitiwo sorry. You can move on, but kana kwati uri wrong uda kungonzi sorry futi kana newe chaiwo unoona kuti hazvisi right. Kana uri wakanganisawo after matalks itawo sorry, kana iye ari akanganisa zvishuwa achakuti sorry and you can move on zvatopera. But unozoti kana mamove on usura mangwana zati last week futi wakazombodai. Saka zvizofambi mushe kana yatovharwa yavharwa chapter. Hanzi chero zvekunyengererwa uri wrong zvopera muchiri musikana nemukomana. Oh my God, wow, tikutodzidza guys. Hey, wanenge achaiwatowa mumba mangwana sorry shero shero ndida kuita sei shero hazvizodawo kana newe unoneta nazvo pamwe wande vana uchingoitwa izvozvo vana vakati ko mama vari kuspare vaita sei hazvichaita kuti mama vapinda muspare zvavo zvauya vana kavanotokuona mama pane zvavaitwa nadhedhi vaenda kuspare mwana anokubvunza kari kadii kuti mama waitwa sei kutoda kuti papa saka zvimwe zvinhu zvinongopera nekukura pingi. Alright, ndiri kupabata ndinzwa kuti sister Eunice vada kuti chiya papa. Alright, yashero, thanks. Maita basa, thanks a lot. Okay, bye bye. Alright, bye. Okay, kana kuisa my wisdom and kwase kueda ndenge sister Eunice. Yes, share zviri sei. Ndiribo me takutaura my wisdom ita exit mudzo because andikwanisa kueda ine zvakaita kamera yenyu apa. Taurei. Yes, share zviri sei. Kurise ina makachena Shima TV ari kutengwa here madishedzi ikoko kuma +44. Ari kutengwa zvekuti I think mangwana tichaposta 13 or 14 different colors.
different colors. What? Really? Saka munhu kala yaanenge angotaura tiri kumuitira, saka tichaposta mamwe kuti mangwana. I think 13 or 14 if I'm not mistaken. Zvino zvevanhu. Hey, ita kusandiudza naimi kuti mwane macolors. Makala ako munhu kala yaari kungoda but logo hatisi kuchinja, logo iri kuramba iri yepink, saka munhu anongotsvaga kala inoenderana kuti logo zvinomechana nelogo. Oh, that's really nice. Ko vanhu ndaziva vekucanada vakazodidza vakazosvika, vamwe vese ndakanzwa pandakamirira kucanada. Canada zvese atakaita zvese zvakadaro. Canada, America, Australia, Germany, zvakaita Tim Moss akati yake yakasvika kuGermany. Yandasati ndanzwa iCanada. KuAmerica pane vakatenga iri kuStates. Pane one akatenga yakasvika. Oh, asa, that's nice. But yakasvika. All right. Tim Moss ungapfeka yako uri murima chamwari. Ma? Ngari murima papangori peblack. Akadakadza kutiudza nyaya yake yebhuku. Iyo ndimboza ndimbokukanga bhuku rako. Zopinda yapakati, saka ndanisiri kutomboziva kuti musoro wenyaya, saka ndanangoti arige ndingopinda ndingomhoresa vanhu because ndanisiri kuziva kuti musoro wenyaya, saka ndazoramba ndichiteerera kubva ndangobatawo mbitani ndazongobatira padera. Hanzi ndikatimbonzwa hanzi naButi Benson Sharon zvikazotora long time wangotsamwa then ini ndokusiya wakadero ndoita like I don't love you that much, ndongotozoona wawe go Buti Musadero, Buti Benson, don't please. Because varume chinoitika havana moyo murefu, saka vanozongoputwa off, ndopakuzoenda kunze kuya manje kwakuzonotsvagana soro band uri kuona. But inini zvandaitawo zvandaiona zvaindifambira haipapo chero nanhasiwo ndikaona mukana wokuzviita. Kandi ndofunga futi kuti nachimutika tainyanya kutsamwidzana nyaya dzedzana sorobi, ndo nyaya dzandainyanyonetsana nachimuti, kwete mumba zvese zvazviri right. Panyaya dzana sorobi ndo patainyanya kunetsana. Saka ipapo aitozoti kana yato iyoyo ka, saka chaizonetsaka aipedzisira kutosiririsa because kuti anyengetedze uchoti iwo ndiwacho uri wrong, saka kunyengetedza kwacho kwaizonetsa. Kana aigona kutongotora gumbeze ndonorara pasofa, zvazvekuti chero ukasatera, chero ndikabuda ndikanorara chiromba kweshamwari yangu iye anenge achitofunga kuti saka pamwe mwoyo, asi pamwe atoenda pamwe kuhwedza kunoudza vabereki vake, saka asi zvadi because ndinenge ndatonyasokubata chaizvo kuti ndiri kunyatsoita zvandiri kuziva zvine evidence. Saka pakupepe manje kachimuti kaimva kashiya kuti saka koita sei, saka kuti andinyengetedze. Saka mwe musi manje ndakabuda ndaenda kumba kwefriend yangu, ndakatomuudza kuti ndiri kuenda kwamainingi. Ndatoenda, saka iye ndofunga akafunga kuti ndangobuda zvekunotandara. Ndobva ndatonotandara kutosvika kwamainingi kuya kutorara usiku hwese. Iye haana kumbonditeera, ndobva hasha dzangu dzaita wesi manje. Dzakuma 3, 3, 4, 4 am ndikati ndaukaendera kakutotadza kunditeera ini. Apa ndobva ndamuka ndikati baba Niki ndiperekedze, vakati aiwa kakona muda kuenda kupi? Muzoenda, ndikati ndamuudza kuti ndiri kuya kunoku iye kana kunditeera. Ndobva ndanyadzokera kunonoka dhoka kamba kavhura, ndikati ndosaka uchitoita izvozvo zvechihure nekuti hautombondida kana kumbonditeera. Ndigotanga kupopota.
apa kuti atera ruchiye kuti oswoti apa runyasozoti evidence iripo yekuti aita musikanzwa wekuti chero ndikada kunotaura kumba kwedu kuti adai chero even kumba kwava hapana anombomusaidhira. Saka waitozoona kuti kari kutosiririsa kakutoita kunge dzarasika kachaziya manje kuti kana kundinyengetedza kwacho ndoita sei. Ati ndaingoita izvozvo zvekuti ndikatsamwa ukasandinyengetedza yaitozokudzokera nyaya chokuti saka urikutadza kundinyengetedza asi mahura ako kuona kunyengetedza asi inini hausi kundinyengetedza. Saka yaitozonetsa manje but zvekuti zvekasperum handinaombonyanya ndaitotiwo kana ndakasvotwa ndikarara pasofa ipapo iye aitonyasoziya reason yandiri kurarirapo zvekuti kana kurara mubedroom uya kwaitozomuremera pamwe kaizongotoedzerwawo kakangogarawo pasofawo kakagara pasaidhi pandee ndakarara paya paya. Kana twakangokwidzawo zvatwomwe musi ndaitongorara imomomba imomo yawambotaura panda kuti tarisa kwako inoshanda haini yaishandira yaitondishandira kuti ukangondiguma ndiri kukukiya ende ndokurova ndigoridza mhere panze apa ndigobuda ndichidedzera ndichitaura statement isiriyo kuti wandirova ndichitaura statement isiriyo apa mulocation ndikavanhu vakangonzwa noise vanobuda. Saka but iyoyo manje inongoshanda kana achinyasoziva kuti ndiye ari wrong. Kana tungoti tumwe tumatandrams tuka siyana nespero mushero siyana nespero zvinozosvika pakusvota zvakafanana kana mwana kaantongo achiti mama wako akambokunyengetedza chichi vakunyengetedza zosvika pakuti apa wakuti ukada kutoramwa ukaita matandrams unotorohwa wotopedzera wakurohwa because vane vazosvota haiyewawo akuda kutobhohwa unenge wazodariro manje chipika wakoyo anokusiya uripo wakusheya kuti nyaru wakusheya kuti wodzoka sei pamwe ndiori wrong apa ndoruda futi kunyengerero womba warega kunyengerero. Saka iyoyo yespero maite kozoti yemari tandisinganyanyo because ndine time yandakamboshandawo ndibva ndazongogara saka its like ndandiri full time housewife. Saka pamari zvese zvazvingori right but ndaizoita izvo zvekuti like zvandakambotaura kuti chimwe taishandawo Mozambique. Saka musi wanenge auya mari iya inenge yakaitwa zvimabunch yakasungwa nemarabhabhendi. Saka ndisati ndanzi mari ndisati taiverenga tisati tataura zvekuita panobuda kana kuenda kunogeza ndaingobata chibhanchi ndozvuva ndobata chimwe ndozvuva ndisakamboverenga kuti mari ndobva ndangoisa pasaidhi kana pasi pemetress ndotongogara zvangu. Shashapa yaizouya yapedza zvese ndakunzi mari azodaidzo kuti asi pandachinja mari pabhodha vakomana pabhodha vandivhara asi pandikabhengi ndichinoda asi tavandivhara ndakungoti vandipa mari yakati apa kuti afunga kuti panga achigeza ndatovhura mubhegi ndikatotsvaga pane mari anga asingatombozviziya anga asingatombozvibata but anga akuzonyumwa saka anga akuti akangouya asati anogeza asati ambodii ndobva ndapiwa mari iya. Saka pakuba paya pakunetsa kuti zvino ndichaba mari yandapiwa hazvichaita but izvozvo kuti ndichangoipiwa ati pane amheno kamwe yake kuba kaingobata nyange uchizoti ndichaipiwa zvaingobata ende ndapiwa kudaroka ndaitogona kutongovhura kana muwaleti zvambotaurwa narubatsiro indakamboba mari yandaida kutonogadzira musoro yandaida kutonzi ndotenga reflon ndobva ndaiba ndobva ndaiba yandaida kuzobhadhara kuenda kumusangano wekuchechi haina kuzombobuda because kuti nditi apa vana twatiri tudiki zvokuti waisambofungira kuti vana vanga zvazvoti mushasha yakatoziya kuti ndini apa taviringerana ndakupa mari apa wakudai futi yandaida kunogadzira musoro handakupiwa kuzoti kumusangano wekuchechi handina kupiwa
kubva ndazongobhadharawo neyandandinayo yacho. Kuti ndiyazozoti ndandakubire kutaura chokwadi handiziye because ndandapiwa. Saka pamwe pacho kuti ndaingoita tricks dzekuti ndaigona kuti landlord vakangoti mari yerendi ndozopa mune mauya mozongobhadhara ndaubhadhara. Apa ndendakatobhadhara kazvese. Apa ndendataurana nalandlord shamwari yangu ya. Vomba vatodedzwa makaita basa mainhingi makaita basa ndakati ndozwa zvekumbotumira since ndandichiuya ndozongouya. Vomba vanzi landlord wopiwa mari mainhingi vakazondipa mari pandakabhadhara bill remvura vakazondipa voverengerwa. Ndakazovakwereta pandaida kuzodaidai kuchikoro mwana chi yese mashamwari angu vozondisvitsa mari. Ndokungwara masara mune profit. Ndaisara ndine profit but zvekuti kunyasoramwa ka ndairamwa asi ndichinyatsozoti naiye wacho aitoziya kuti munhu uyu zvoti mhosva dzacho dzandaimubata nadzo kana kunyengetedza kwacho ka aishaya pekutangira. But zvekuzonyanya kungoti kese wonzwai mwe musahutero because pane mumwe mukadzi vandongoti sisi vaingo vari kuZimbabwe uko hatina ukama hedu ndongomuti wosisi tiri mafriends but she's my sister. Vaita izvozvo zvekuti akanetsana nemurume umbva atoramwa umbva vatobva pavaigara otonotsvaga igona otonotsvaga kana imba yekutorenda 1 room. Murume uya achiteera zvazviri serious zvokuti zvai zvakundisvota ini. Apo ndozoti kuona mazimissed call wotoziya kuti mheno zvaitika. Murume uya achiteera achinyengetedza otora zvinhu zviya odzokera zvaitosiririsa. Saka akazodara mheno kuti vavanetsana nyaya dzechii ndofunga nyaya dzevana here because friend yangu anga ine vanawo vake murume wake anga ine mumwe mwana wake ipapo saka mheno zvavasina kungonzwisisana. But friend yangu ndiye anga ari wrong. Ndobva atuta kutoburitsa zvinhu. Saka murume uyu ndobva atodzokawo basa ndobvaona zvinhu zviri kutoburitswa panze. Zvikanzi nemurume weko indava zvikanzi ndiri kutoenda ndingazviwane zvake zvamazuva ese. Akarongedza akaenda murume uyu anombomutera nanhasi kwaane 4 years. Haana kana kutombomutera apa akuda kudzokera kusho toita semurume ari kutomuvha ona atozvigarira nevana vake kuprevious marriage yanga inayo atozvigarira nevana vake life yake iri kufamba ane waanenge achitodanana akaita waari kudanana naye shamwari yangu yayoita anoswera achimutoka. Ndikati inini handina help yandinokupa ndaikuudza wanga wajaira kuteerwa ka haana kukuteera aneta is fed up. Hausi mwana mudiki aneta. Mwana mudiki ukagozoneta wani kuti akazodai wakurova nebhandi kouzoti munhu mukuru ane pfungwa dzake. Nanhasi Sharon apa akurwadziwa akamona achifamba pane mota yake nevana anotorwadziwa akanzwa kunzi ari kudanana nanhingi anotoita shanje kunge aitirwa chinhu zvakaipa. Iye ndiye akarongedza ega mabhegi akaenda. Kangodzokera kangofuma akagara ikoko anodzingwe ukaona patoita kana 2-3 months usina kuteerwa chero kudzokera kwacho ndopekuti unodzokera unokuignowa zvake hatokubata kana kukuita sei. Saka yekungoenda haitamba nayo. Wozi umwe musi unoenda uyo atori nezvake kumunetsa akatofinwa zvake. Tsamwira mumba imomo bheta kuti tarisa uku muri mese pamubhedha 1 usanigume muri mese usanibate muri mese yekubuda hai saka kuenda kutori nemaripaposes because iwewe kuenda kwauri kuita kuenda uchiti munhu hauchamuda hausi kuenda uchimuramba uri kuenda uchida kunyengererwa munhu kuda saka uda kunyengererwa iyo mva arega kukunyengerera otomuputa zvoti kana shungu newe hasisina kana anenge asisina kana shungu newe apa iwe uri kumuda ungofunga kuti uchanyengererwa wozomona apa atofamba nemumwe girlfriend
iwe hanti warongedza ako akumuvha one life wozona apa arodhiraivha mota yake netuvana twake twiri tuya twawasiya uchifunga kuti achandinyengerera kuti uya ugare nevana vangu ozvichengetera vana vake ega waakunwa mapiritsi eBP wega saka yekuenda siyana nayo pamubhedha ipapapa ndo pane yese ini ndo panoperera shungu dzangu murimo musemublanketi yekuti hanzi ndakuzodii ndombonyengererwa ndogenda kumunda wechibage kumaminda uko haakutera unorara ikoko ukadyiwa nemakava eusiku hapana nakutera because anenge azosvika varume mupfupi vashoma varume vane mwoyo murefu even achikuda ka anosvika paanozoti ko munhu yaringobhefo kunge mwana mudiki seko anosvika pakusvotwa kunge anenge akuona kunge aritogara nemwana wegrade 1 hapasina mutsauko mwana wamuinaye newe saka anosvika pakusvotwa pane pekuti unoitawo zvekuti unonyengererwa but aiwa kwete zvekumva wazoita chijairira because umwe musi zvinoenda nepamwe zveshuwa zvikatozoenda nepamwe pekuti chero kanaudza vanhu vekumba kwenyu vanoti hanti ndiwe wakaenda wega saka uda kuti aite sei hanti uri kuona saka yekuenda iri dhenja pedzera nayo mumba imomo kana watoona kuti une zvekutaura pamwe kana kutongotukana muri mumba imomo zvitori right ndimatso vambotaura imwe kuti ukabuda mumba ndienda kutofunga pamwe iwoka pane zvauri kuitawo kunze uku zvinobva zvandibvisa trust in you as well. Varume vane vakuzoshandisa izvozvo but chokwadi chaichoka deep down murume anenge achitozoti hapana kwawamboenda hapana zvauri kumboita ende varume vashoma vekuti anogara nemukadzi waanofungira kuti ane zvaari kuita than isusu vakadzika unogona kutoita makore nemurume wanezozoti murume wangu anouroi pamwe tozvara futi umwe mwana muri mese asi unyatsozoti murume wangu anodai but varume kashoma kuti anogara nemukadzi waanotoziva kuti mukadzi wangu akabuda ari kuenda kwakati maybe ameno pamwe anenge akatodyiswa kuti anenge akaitwa sei but varume chete vari nomo varume vashoma saka kazhinji yekuzobuda anogona kuzongoishandisa against you kuti saka iwo pawabuda wanga waenda kupi endewo nenyaya yekuti unenge wabuda ndopone wakungoti usisaziva kuti wopindura chii but unenge usina kumboenda kwawaenda kana kuti kumurume kana kuti chii but vane vakungozvishandisa vane vakungozvishandisa kuti wadai saka wanga wadai saka yekubuda iyi yekubuda haiti ndadzidza anyway thank you takutoita 1 hour 30 minutes mangwana ndakudzoka neyekuti what would you do if you caught munhu wako ane mumwe munhu oro ukamususpecta chizvinoita ipapo tangakutaura side rangu iyoyo ichaita maepisode akawanda zvinoenderana tinozoitaura mangwana makazondikoreketa chiredhiyo chispika chivo aiwa makorokoto aiwa imakaita zvematisheti ndiketawo zvemasipika inzwai song pichakani ndinokuda pichakani ndinokuda pichakani usatize pichakani ndinyerere akatizati ndiokuka zvespare room Peter haana kwatotiza achienda iwo ndouri kuvanga zvoka usazviite hazviite alright baba isheroita kabhizi regai ndibharise nekuipa hangu semu yangu ndokubata mangwana napita wangu enzi ndanda kutsuwai mese bye right guys ndokupai linki kuseri ndokupai linki kuseri ndogadzira linki ndokupai kuseri takafuta kunangirina kunakirwa vedwe
after kunakirwa sikamboiti kutimbowanzaura iwe asigara minetioni ndione ndichiita good night yangu handasina ndine energy zuro ndo pandasina energy zvepayaimi zuro ndakata kupera rega nditangidze good night ewo good night to everyone ewo Peter iwe kani munondinyengerera here itakani ndinokuda itakani ndinokuda hey itakani iwe Peter itakani iwe Peter itakani ndinyengerere itakani ndinyengerere itakani iwe Peter itakani iwe Peter itakani iwe Peter itakani nditevere itakani usandirove itakani nditi song yangu guys yayapa kupika indaso yatisvodedza guys song yangu yakuyaso malyrics angu ari kuya song yacho yakuda kundisvodedza guys dai ndiite good night nesong yangu ndisi chifoni chikure chikangogumwa chinonetsa iwe Peter is not a real person guys Peter Peter itakani ndinokuda itakani ndinokuda good night itakani iwe Peter itakani iwe Peter see you tomorrow everyone see you tomorrow everyone itakani usandirove itakani ndinyengerere Peter iwe Peter itakani iwe Peter itakani ndati Peter Peter iwe Peter itakani usandirove itakani ndinyengerere itakani iwe Peter itakani iwe Peter Peter iwe Peter Peter iwe Peter ndipewo mari ndisina kukumbira itakani iwe Peter Peter iwe Peter itakani ndinokuda itakani ndinyengerere iwe usandirove itakani ndidewo itakani ndidewo iwe itakani iwe Peter itakani iwe Peter itakani ndinokuda itakani ndinokuda Peter iwe Peter Peter iwe Peter Peter itakani iwe usenda itakani ndinokuda iwe usandisiye Peter iwe Peter itakani ndinyengerere Peter Guys, they can't even beat it. Good night.
night guys. Yakaribesa biti. Yes, yapera. Good night. Ndakukata. Takuimbira guys. Mangwana ndinenge ndine ma lyrics topic yatiri kuti kubata munhu wako saka ndinenge ndine mafoma ipapo patinenge tichoita live ndoti kumbe ari kubasa kumbe ari kubasa guys. Good night guys. Good night. Song yangu inofomewa song yangu inofomewa every day. Ndinenge ndichifoma ma lyrics every day. Aminoti pandinozopedza goreka inenge ine ma lyrics mangani guys. Guys, good night. Thanks Rumbi. Good night. Ndakuinda ini. Yes, good night manonoka sister.